munharaunda yedu yese yeRupangwana. Saka tinoona kuti chirongwa chedu chirimo zvakafa pambu yedu yakauya ikatibetserawo nepambu, tikakwanisa kuti varimi vakukwanisa kutanga kurimawo vachionawo chibagewo bhinzi nekuti mwaka wapfuura uyu vanhu vakarima bhinzi vakaonawo mari kwazvo yekuti takwanisa kutengawo tinorima chibage mafuta tazongwanisawo kutengawo nezvimwe even kutotengawo mafertilizers nembeu zvokuti tikokwanisa kurima. Saka tinoona bva takarima chibage chedu ichi, chibage chatiri kukohwa nekuti chakatibetserawo chichiri chinyorowo taikwanisa kutenga kuti tizowanawo mari yekubhadhirawo magetsi sezvo pambe tichishandisa magetsi. Saka takwanisa kuwana mvura yekuti kuwana mvura yekuti tidiridze takwanisa kuwanawo mari tiri kutengesa mabage edu achiri manyoro tikwanisa kudiridza. And then aomawo kudai so takaitawo gohwo, tinoona kuti pane gohwo rakawanda. Saka tikwanisa kuona kuti tikaonawo cheduwo tikakohwa pakaitawo surplus tikwanisa kuwanawo chimwe chekutengesa tizowana mari yekunogaisawo.